Muka sevabereki ndibaba Chinogurei. Ndinoda kuti timbotaura nyaya yaChamisa yamunoswera muchitaura nezvayo. Imi munofunga kuti Chamisa igwara stereki kana kuti Chamisa imbwende stereki. Ndiwo mafungiro amunenge muchiita. Dambudziko ramunoita vanhu hamutarisi both side. Munotarisa one side. Iko zvinezvi mai mai 2 minutes mune makuti Chiwenga haasi right. Mochinjazve moti Geza haasi right. Iko zvinezvi. Muri kupaona. But moreover ndimi munenge muchituka vanhu vaChamisa futi kuti Chamisa imbwende. Kuti muchituka Chamisa kuti imbwende. After that modzoka futi mozogaragara futi moti ah vanhu ava vari kutiitisa vana Chiwenga. Motonga kutukirira futi vana Chiwenga. That mai manje vamwe ndimi muri kutaura kuti ah Chiwenga wacho akanyararirei, Chiwenga wacho akazodini. Asi mazuva ekutanga ndimi maituka Chamisa. Muchiti Chamisa akanyarara. Chamisa akanyararirei? Chamisa akanyarara. Saka ari kutaura ndiani Chiwenga naChamisa? Vese vakapaka. Paka kwavo hazvire kuti vanhu havasi kuona, havasi kushanda. Chamunofanira kuziva ndechekuti Chiwenga une zvinhu zvihombe zvauri kutoita izvozvi. Ground. Vanhu vake vari kuita zvavari kuita paground. Chamisa vanhu vake vari kuita zvavari kuita paground. Muchiona zvese zvatiri kuita zvese izvi. Tiri kutomira tiri tiri vanhu vana Chamisa isu. Isu vanhu veZanu PF zvachose zvachose. Mukaona vanhu vari kusapota vana Chiwenga vazhinji wacho wese. It's not support, support yeZanu PF. Havasi maZanu PF vazhinji wacho the rest. Kana vese vari muri kuona vari kumira mira chaizvo machannel. Why vanhu vakatora kusapota Chiwenga? Vakaona kuti zvaane musiyano pakati papa Mnangagwa naChiwenga. Takaona kuti zvine musiyano pageza pakati pageza naMnangagwa pakati paChiwenga naMnangagwa. Ende vana Chiwenga vhangeri yavakuuya nayo kana kuti yavakatanga ivhangeri yakatifadza nekuti vhangeri yavanga vachimboparidza kumashure kwese uku yanga iri vhangeri yeutsinye, yanga iri vhangeri yeumhondi, yanga iri vhangeri yekuuraya vanhu, yekusapota Mnangagwa umhondi hwake. Hapana asikazvizivi kuti waChiwenga waisapota Mnangagwa vachitovimbisa vanhu futi zvinhu izvi zvekutotorova vanhu chaiko chaiko. Hakuna asingazvizivi. Ndiri kutaura izvi kuti hakuna munhu asiri wrong. Chamisa wacho wamunoti ari wrong, uri wrong pane zvimwe. Even Chiwenga wacho wamuti ari right, ari wrong pane zvimwe. Mukatarisa history of background yaChiwenga, munogona kutiza futi kuna Chiwenga kwacho. Nemashoko avaibudisa nezvakaitika kuti Mnangagwa ave papower nhasi uno. But zvese izvozvo tikaramba tine mweya iwoyo hatibudiriri. Unofanira kuziva kuti kunyange vachinogurei chaiwo vane vamwe vanhu vavari kutotadzira zvimwe zvinhu zvavari kutokanganisa kuti kuvhiringidza urikuona. Saka chamunofanira kuziva ndechekuti Chamisa wamunotaura nezvake uyu wakafunda ukazviona kuti vanhu vemuZimbabwe havasati varedi kurwira nyika yavo. Imi Chiwenga akatanga nhasi uno kuti chakati chakati, munotarisira kuti Chiwenga ndiye akurwirei, Chiwenga ndiye abate pfuti, ndiye azvipatsanure kuenda kwaMutare, kuenda kuBulawayo, kuenda kuMasvingo, kuita azvipatsanure kuita 2 million soldiers munhu one. Munotarisira kuti Chiwenga imimi unofanira kuti ndiye akurwirei futi, ndiye adini? Chiwenga afambe nemakumbo kuenda kunoti Mnangagwa sumukai pawakagara. Ndozvamuri kufunga. Chiwenga simba rake rinotobva kuwanhu, rinotobva kumasupporters. Musafunga kuti vanhu vese vakarasa Chamisa ava, musanyeberwe. Vanhu vakarasa Chamisa. Why vanhu vari kusapota vana baba Geza? Vana baba Geza masenior kuna Chamisa, masenior kuna Chamisa. Why ndichiti masenior? Chiwenga masenior pasecurity. Nokuti vaChiwenga vakashanda nguva yakareba vari kusecurity. Vatori unhikiswa munoziva kuti vanga vari general. Ende vari kuhondo futi vanga vari vamwe vamwe vatungamiriri vakanga variko. Saka pane panotungamidzwa vaChiwenga, pane panotungamidzwa vaGeza nevamwe vakasiyana siyana. Imimi manje munoda kutungamidza Chamisa paasikakwani. Moda kutungamidza vaChiwenga pavasingakwani. Moda kuisa Chamisa, kubvisa Chamisa paanokwana. Motora vaChiwenga movaisa movaisa pavasingakwani. Moda kumanikidza vaChiwenga kuti vamire pavasingakwani. Ndodambudziko riripo iroro. Dzidzai vanhu nekuvaongorora. Uyu anokwana apa, uyu anokwana apa, uyu anokwana apa. Pasina mashoko avaGeza navaChiwenga shanduko yavakauya nayo mbai mhai zvavakutaura izvi. Hakuna munhu anga achibvuma kutendeka kuZanu PF nemapwanyirwo ari kuitwa dzimba vanhu aya, nemabirwo ari kuitwa upfumi hwenyika, nemaurayirwo akaitwa vanhu, mabirwo akaitwa dzimari munyika zvichikonzereswa neshamwari dzeZanu PF. Vana Chivhayo vese ava hadzisi shamwari dzaana Chamisa ka idzi. Chamisa ha, Chamisa ha. Vanhu vacho veZanu vacho vamutora vese ivava ndo vakachiterwa nana Tagwirei ivava, ndo vari kuterwa nana Chivhayo, ndo vari kuterwa nana nana Shabangu, ndo vari kuterwa nana Mwonzora. Pana pakazomboronga Mnangagwa ari ega mazuva emaelection, mapresident, mavice president ake asikazvizivi, kupondwa kwaiitwa vanhu kwese, wana Moblessing Ali, wana Chitsunge, wana Mboneni Ncube nevamwe vese, nemagenerals akafa ose, nekubirwa kwemaelection kwese, neumhondi hwaiitwa hwese, nemari dzaishandiswa, hapana pasingambozikanwa nana Mohadi kana nana Chiwenga. Vakanga vari pamwe chete, vachitogara vari pamwe chete. Usafunga kuti Mnangagwa anga ari ega ega pachezvake. Titaurei kana tichitaura tataura politics dzechokwadi. VaChivenga vane chokwadi chezvinhu zvaiitika zvese, VaMohadi vane chokwadi chezvinhu zvaiitika zvese. Hakuna asina chokwadi nazvo, kunyange VaGeza vacho vanazvo, nokuti vanga vari pamwe chete vanhu ava. Iri Zanu yakabatana, vakamira sechinhu one. Iri imba yavo, ranga riri bato ravo. Yes, pari zvino izvi vashanduka, anotendeuka vanhu. Dzinza kwenyu munhu anogona kutema vanhu nedemo wani kana kutorepa mai, asi munhu anouya akapfugama pamberi pedzinza rese, akapfugama akasumudza maoko kuti wedu wee ndakatadza, ndiregerereiwo varume, ndisunungureiwo zvandakaita, shuwa zvakaoma inini hai amaona kuti ndirarama hazvichaita hangu, better ndipinde kufa zvangu ndinu pane zvandakaita. Vanhu unosvika pakuona kuti ah, but munhu atendeuka uyu, munhu adini uyu. Ani muri kuona VaGeza vakapupura pachavo, vakataura history yose. That's why mukaona tichisapota VaGeza, hazvina kuti tava rakashi tatiza Chamisa, hazvina kuti tava vavengi vaChamisa, kwete. Mukaona tichisapota VaChiwenga, hazvina kuti tava vavengi vaChamisa, kwete. Kana tikataura zvaChamisa, hazvina kuti taakuiginwa VaChiwenga, taakuiginwa VaGeza, no. Vatungamiri vedu vose, dambudziko riripo nderekuti tinonge takuda kutora side remapato. Tiri kuti mapato ngatisiyanei nawo, ngatisiyanei nawo, ngatisiyanei nemapato. Kwete kuti ngatibude muopposition yaVaChamisa, aa, ngatibudei muzi, aa, kwete, hazvidizvo. Tiri kuti isusu pari zvino ngatisiyei kurwisanisa mapato, ngatimbosiyai mapato ari silent zvaakaita izvozvi izvi, ngatisiyei mapato ari silent zvaakaita izvozvi. Fuwa Chamisa kwenyu kupusa here? Haana kana shamwari dzedzimwe nyika, kana dziri kumhiri kwamakungwa, kana unana Europe, kana Asia, kana kupi kwese, kana muAfrica munomu, dzinomaadvaisawo kumupa maadvice. Ana vanhu vakafundawo, kana nyika dzakapfuma dzinomupawo maadvice, kana shamwari dzemapurezidendi edzimwe nyika. Munyika imo munoti Chamisa haana maadvice ake, saka munofunga kuti vanhu vakafunda, vanhu chete chete vari kuZanu PF ne kuti vari kuopposition chete? Vanhu vakafunda variko kwese. Chamisa uya uya une vanhu vakawanda vanoinstructa, vanomubatsira kufunga uya. Iye pachazvake anofunga uya zvaari kuita. Chamisa pari paya kuti isusu manje toda kutuma vatungamiriri zvokuita, isu tisina simba racho rokuzviita. Haisi mhosva kuti Chamisa akatungamirira opposition party. Makazviona zvakaitwa imi, zvakazonge zvakuonekwa manje zviri kuitwa Chiwenga ndo zvakakuitwa Chamisa. Chamisa akakambena zvakanaka raka 2018, but makazviona zvakaitwa kumatare. Makazviona zvakaitwa vanhu, makaona vanhu vachipfurwa mutaundi muya muya. Saka Chamisa munoti haarwi, Chamisa imbwende, Chamisa akazama zvese. Imi munenge muri kudzimba dzenyu, muri kumabasa enyu, makangotarisa Chamisa abudirira here? Torai kaaction paground, macomrades. Zviri kutaurwa izvi kuti handei pademonstration tese, tibude tiende paground. 2023 Chamisa makazviona vakakambena zvakanaka, wakanyimwa mari chaidzo kuenda kumaelection Chamisa, zvauri kuziva imimi, mari dzikapuwa Douglas Monzora, ZANU PF, zvokuti Chamisa angadai akafeila kana kutokwikwidza maelection chaiko chaiko, but vanhu vakamupa mari, vanhu vake vese vakapinda. Zvikabva ipapo Chamisa ukafojerwa mamembers ainzi mamembers ake iye Chamisa, muchiona achitorwisa kuenda mumakotsi kuti vanhu havasi vangu ava, ZANU PF ichiti vanhu ava ndevako, ZEC ichiti vanhu ava ndevako. Sanyepa iwe, vanhu ndevako ava. Malaba vachiti vanhu ava ndevako. Vanachigubha. Kuti Chamisa arwe zvakadini zvamunonyatso kuona kuti arwa. Moda kuti atorwa zvokubuda matumbu here? Imi maita sei vanhu chamaita chinoita kuti Chamisawo muratidza kuti muri kusapota nekutsigira Chamisa. Imi pachezvenyu kumurwira semutungamiriri wenyu maitei? Handiti muri varume kufanana Chamisa. Itoita zvenyu kana maona kuti Chamisa haana profit haana musoro. Mutsai basa renyu muchitungamira muende mberi. Kana muchigona kusunungura Zimbabwe. Ona kuti vanhu vanokuteverai here saChamisa. Pane pamwe patinoda kupa vatungamiriri mhosva nepasina mhosva. Akabirwa mari akapuwa vanhu vake vakapinda asi still vanhu vakabudira vakawina chete vanhu vake. Zvamakaona zvichiitwa neZanu PF. Wana Shabangu nana Mwonzora vakapuwa mari vakabhadharwa vakapatsanura patsanura zvinhu but Chamisa akaramba akamira chete zvamakaona kuenda kumatare hapana nyaya yaChamisa yakambofa yakabudira kumatare nyaya yekunyimwa mari haina kubudirira nyaya yekufojerwa kwevanhu haina kubudirira nyaya yekumanikidzwa kwaShabangu haina kubudirira kwana Mwonzora haina kubudirira munofunga kwenyu mimi Chamisa anga angori wrong pese paari wrong chete Kana ari right chete. Imi pamwe pacho vhurai maziso muone mhani imi. Chamisa wakabvira kuroyi. Remember kuti Chamisa munoona sokunge bwende. Munozviziva here kuti vari pauniversity vakomana ava? Vana Chamisa ndovakutundira mapoto ava. Vachikika mapoto vana Chamisa. Demonstrate rekuratidzira. Zviziva here? Handisi kumutuka baba kwete. Ndikutaura kuti munhu uya uya munhu munhu wehondo uya musaone sekuti imbwende uya. Muri kuzviziva here varume ava? Sechai mugugule kana muchida kuona violence dzaiitika vari pauniversity vakomana ava. Chamisa ndiye munhu weviolence manje uya uya. Ndiye munhu ane nharo manje murume iye uya. Ndizvozvo.